Oyo, maida sei mana, maida sei. Ndakachila na boys tiri parapa, vaizia. Tiri padini. Kudarensa. Azima kudarensa. Ereza vara bazvizikira vara takura down komana. I think kuna anoita zvekufollowa ma videos emaisenyi phones ba. Face akambobuda pa channel face wa mwana swaga so. Aida sei aida sei makarwa low test, maida sei makabatwa michite. Shabari paka ipo. Papa kashata. Papa kashata shamari. Taito mushfambira road. Vavra hombe. Kanza ngoma pane zvatangoita 2 minutes tambo switch achi mafonze for 60 seconds for my couples. Makasho zvikufamba sei? Takati since chi munhu yada kungoita zvima 2 minutes ketimbonzwa kuti ari kuti chi mama dzinyo. Papa pakadisuka Papa kashata. Zamana advice mukunzwa mama sakana kumana ma exchange phones kama 1 techo damsuro pazi. Anyways sweetika pana muzvo dai so. Mfeso wangu uyu ane ma trust issues andika. Since abva pindo mu relationship after yapera. Saka pana pa ari kususpecta ukuthi atingati kususpect unozoti kana wambo kana uri munhu anochita waize unongoingodanana naye unongofunga panganda se anochita saka zvarara kuti pana paka so I think tambita episode yone mfeso wangu kana batira camera ari behind the camera momuketa rasta man yekuti zvinoitika ndezvekuti zvinonakidzwa uchiitira vamwe asi kana wakuitirwawo ka aipapo ndopaunoti exactly saka manaka iye zvarara kuita anoti chimoko chake chiri kuya panapa maybe in 1 hour or something andika so munhu asati auya zvachaita ka ticharo achiraundi andika kana auya tichaitotwa nava exchange maphones maexchange achaita maphones ka tichasvika chinoronga zonzo changotonge zivi tikuvloga daily life yedu andika and then overita couples exchange phones for 6 seconds maize tikopira tingoita twitter life yedu and then ndo achinyasa mafoni maize so it's like tukuronga obviously mfesa haachagari zvino phone anozoti entime unongosangana wako mana tiri pakugadzirisa Zimbabwe akomana kukasanyika bring justice to Zimbabwe exactly sasa tikandakavarerwa zvino exactly saka chimoko kana chakavarerwa soka maybe zvinobatara saka now I know vamweni vasonzoka asifei praise vamva vangu vesa nemaphones zvakangofanana because iye mfesa akonongodelete maize haachagari zvino phone maize uchirugana masino phone andika mazonda kwaita akwaita aibata zvangu zvimori same saka chimoko ndo chakavarairwa achistoboziya zvese zvimasinizvi saka zvatoita panapa ka chimoko pachawo yamfesa achati hala tingotonge zivi tikuvloga twadapindira twadachanisa mafoni maise anyways if you so please make sure you like comment share and subscribe on YouTube channel for more and more content you understand road to 24,000 ndizo cameraman road to 24k subs make sure you like comment share and subscribe for guys vanotanzi praise kwanza nyaya yekuti aseka ndezvenyu mana ini ndofara kwanza nyaya because video rakaita diki asina zvazvinobatsira nyaya dzofara towanda maize because video rakaita diki aona kana dhora ronopiwa rakareba wono kachi maize so don't complain about that kana uchindi support unongoona maize don't forget to subscribe and also don't forget to follow my channel ane ndaka collaborator don't forget also to follow anonzi Hardy vlogs nchamisa pa screen panapa she's the one also I told video rano reaching so anyways stay tuned and we'll catch you. Let's get it. Oyo, maira sema mana mveza ndi phone yera mana maizi. Mveza ndi phone yera vanzi. Komana baby raba din andi kare famba. Baby raba din saka takwende koko tibonoti aufa maizi. Tibono to break era. Yes, ameno. Mveza ashika raba din. Waira singo man. Bwere. Wakula. Ngoma ira zi. Awere. Tazuka. Tazuka. Ari mwambeza? Amfise ya blast. Kuchumoko chara simo? Warimo. Sapo, goodbye. Goodbye guys, uro supira se. Chimoko chawe? Hato chila. Saka sropinda kuti ngetukuvloga meze. Oyo, maira se. Amana, ndasvika pa dembe mfeso wangu. Oyo, maira se. Boya. Bolado. Oyo. Ama ndikura vlog nasi ndikurekota dhera nguru rakamira sei amana sa nachudza vanhu ndikubaya padhembe mfeso wangu timbopinda chisiye kuti boida ndikuita sei waize sa amana padhembe mfeso wangu anachikudza ipepe tapindira maize and we keep on giving you more ende zvinoita sechimoko makula my friends awo rungo ningira tunguru wakote toda zveYouTube kukamera mene ndo aritura video vlog raya kuti spend my friends ako ndakambokudza nyinyi my friends akanda yakuno kuna ndizvifarire toda zveYouTube amusama musecha tsvake mafoni praise makara
toera zveishuku sari imborekodha tere dhondo ari toto kunozokuita se sokuplay amazing asi beba ndi wati kunonguti 2 years suspended cheme 3 kuno ma 2 minutes kuchobaya tikudisturb 2 minutes ma 2 minutes yedi kana ma 2 minutes itakazorora amazing mungwe washishira zvinoita sei flavor ipi asi bebi nangu andisfarire zvamwari chaizvo auzvifarire sorry nandifarire zvekubuda pakamera ma 2 minutes dzondowari handi muri part of ngomane saka muri ngobuda pachi unongoita sei tise tiri ma best boy acho ka tise tiri ma best men acho ka now man abo ungochipakiswa totora ma videos zvekudaro nema pictures buda bebi kupractice chiko nemi zvimwe chimbomi mune mitobwera pamuchato muchifadaya tisataura kuti mabhashi chitorova but don't worry, ma 2 minutes zeta hapana kanyanya amana but mukero chi zvandatokuone madesoka zvato pane mavideo zandoshuta unomakete mavideo anomboshuta pane mavideo zandorova nema couples ma games like ndauri nama couples ka maybe unotojaira camera mezi iwo botofudzisa shamari pane andakaitwa manje nezuro apa shamari ndofamba chi bebi aguswa kudonaye maza wewe uchiri safe where was he shamari nangu tindichifamba asangana mufesa aitoita the same thing gachinja nemafoni shamari ndati akadonesa hora ngomana akadonesa hora akandisunga akandidzipa shamari akandibvunza kuti wakambona movie inonzi 3 Sherons nasandariona zvafanira kuti aindibvunza kuti wakambona movie inonzi Baby Chocolate alright saka nhasi dambotswaratidza kuti zvinofamba sei exactly saka shamari ndati fight yazonoitika video rakazonokata ka anopera mushe rakatosutamazi but nhasi magetsi ariko ukonachi hapana kana ipower bengere apa kare une moto saka tounongorwa video tonombokuisa pavideo nasi ropa 10 hapana chinopera Mayas, ma 2 minutes. Don't worry. But gonna see. Mayas. When it's goes. Leta ma games. That's why mune feni muno. Amushkutsera. Kuna anambo kuno na. Gentlemen. But kurikupisa ko. It's goes. Alright. Zvada uta. Indoita ma videos ma couples ma games ne. Ma games ando. Amino ma 2 minutes arabaya zvitu maybe tikudisturb by 2 minutes muri kuti disturb ndikuona temi munhu wangu moya pana mutango kuti ndokuvunza ma games ma couples ma 2 minutes nanifarire zvema game ndepanozvisiwa tovunza ma questions ma questions Mayas asikuchinjaza nasi takakula saka maybe ndinoona zvakapera ngape kukulana tobuda pana apa tobuda but tikamuchinja na mafoni I think zviripo idea futhi chinango ina moto ndikunoita charger tofamba ne power bank iripo iri rimwe riripo iri musatye moto moto don't worry makebhu tinawo 1 2 3 akana remoto don't worry moto don't worry so amana watonifungisa saka ndimbomira ma games get exchanging phones yo samkoma wangu munotrasta munenyu bozo kudaro mbishana ku sisa munotrasta munenyu ini munhu andotomudenga right yakanake inini ngenigare papi toita sei cameraman voita sei guys ndogara padhuze panapa nechimoko tira kuti tige tichioneka tese zviso aiwa kana genduye kunoko inini yo yapapa induyo koko ini ngenigare pakati tori miti gare papo aishati gare papo cameraman tikubuda. Okay, man. Welcome to another episode of Couples Exchanging Phones for 6 seconds. As you can see, again, exchanging phones. Exchanging phones. So, guys, shout out to Couples Exchanging Phones for 6 seconds to see kuti nkoma wasikuchita chimoko chavo and then to see kuti chimoko achikuchita mkomere. Isusu toera zvogasanyika. Ndo place magara I break relationships for a living. Ndo zvandoita ndidye sadza. Saka it seems like panapa pane sadza nasi. Chidzimeka makamera ndichakuita zvino. Aiwa, don't worry about it. It's for evidence. For keeping records. Tingatodzima feni kwete phone. Anyways, amana, we out here. Takachila bana batakula down. So game reduce arinoite suzuka kana mamsingaziye. Ndezvekuti nkomana yenyu anokupa phone yenyu.
to see kuti hamusi kuchitira imi mopa mukomana wenyu foni yenyu kuti tione kuti hamusi kuchitira here saka mukoma wangu chingaita kuti murambe munhu kunyanya uchita straight to the point munhu anenge achichita kusisa chingaita kuti murambe munhu chi ndomude nyange achindichita unongoda zvakadaro hamana chinoita kuti murambe munhu ndinomude ndoba ndindokuda at least okay, at least you understand kuti men they are polygamous by nature. That's what they say. Varume vari barikarious fone vanokwanisa kuita barika zvakatongosika zvakadaro andika saka pana basa toda kuita zodeso asi toda kunyaborebesa nyaya ane vanhu praise kunyaborebesa nyaya. Let me make the long story short andika what you need to do ndombura fone yenyu ngatangikane yake alright ndongomabata isika one so that hanzi nevanhu mumwe anozodelita mumwe achita sei okay ndipewo panapa so ndakakupa mafoni andika chakupa foni yemface iyi ndokupa foni yechimoko. I want you to search mawords achange ndichikudzai andika muonoti uyo ari kuchita here kana kuti haasi kuchita andika my brother makaona chimoko chenyu chichita munoita sei ari kutozviziva kuti ari kuchita Bebe nimadira ndokuita zvemachokwadi obva ndidaiso obva tora mashoko kuti ari loyal ngoma kanenge ari loyal tombochegera but anyways so ndakupa foni yemface andika ndakupa foni yemface ka muchanoenda kuwhatsapp kana kufacebook kana kuinstagram andika and then you're going to search morning after alright I'll give you kana mabata but tondo ari sawo tongopena tongota go through njete since he said saona ni phone zvekutokubatira mumafoni harisira to drama amayazi drama iro ndo ratunoita ani drama rinopostwa saka iwoito amadeals asi kupinda mari asi tosecha about madeals asi kusecha mamwe madeals enigrina saka muchiuda foni yatotoita niyenjete. Alright. So guys, as you can see, the phone is unlocked. Okay. So, my sister, I want you to go through the phone. I want you to go through WhatsApp. Message out morning after. Andiga. Oh, muno bema. Oh. Muno tango bema after. Sometimes they say smoking kills stress. You might be stressed. You might need it. You might need it. Wanacha bema. You might need it. Wanacha bema mumwe. Ayo wadu kuzona. You go ipata no vanza ari kubema mashi. But anyways, kana masha munoseje kuti nudes. Guys, it's another episode of Conversation Your Phones for 6 seconds. We're fixing the country. We're out here in Harare, Zimbabwe. Another day, another dollar. We're searching everything. Mati, my sister. I'm not sure. Pregnancy. We're searching the pregnancy to see if there's no another baby child here in the stomach. It's happening here in Harare, Zimbabwe. She's searching. It's clean. Search, I'm coming. Another episode of search who is coming to who is going to who is going to there. Yeah, pari hot, pari shisha, muri clean. Chichingwe nema mana, cameraman, chichingwe. I love you. Tata say amen. Oh. Morning after. Morning after that's yes. Pregnant. Also pregnant also. Stitch protector, condoms. Ungashay. As you can see, the phone is very as clean. Oh, saka wakato jegera. Saka kumboro nedenga nenonzi sabatina tibati phone yenyu muti vhuriro. Guys, as you can see, the phone is as clean as me, as clean as my new girlfriend. So pana patana kucheka. By the way, I moved on. I have a new very beautiful girlfriend. Anzi musadanane nevanhu kana asingaita vaite musawanzwiritsi tichokwadi cameraman. By the way, I have a very beautiful girlfriend, an angel, a new one. Okay. Tipe makunya kuda kurebesa phone ko. As password yacho yakatonyorwa zita chitupa nemazita emombe dzese nene wepattern. Maoko ari kuita sei? Jesus. Tokuwaipira here? Komoto yanawo? Mimi. Ati cameraman kuchiri kuningirwa titamze kuno I say unlock here.
My sister. Baby, I'm not going to put that on My sister. I don't see. Anyways, guys, another day of breaking relationship for 60 seconds. We out here in Aspindale, Paki, Harare, Zimbabwe. We fixing the country, and another brother is about to find out if this one is the one or if he's wasting his time and money. My brother, please go through the phone. Go to WhatsApp, check morning after. And see who your girlfriend is not cheating or she's cheating. But usually girls, they don't disappoint. They do cheating and they always cheat and they will die cheating. You feel me? December, you know, we are protecting our brothers' wallets in it. Yes, sir. You feel me? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Aguna, mama said what? Morning after. Alright, search nudes. Awugone nani? Kwe tishaona anogona newe ere. Amana chirimo. Okay, search Me too. ishi? Me too. Me too. Yes, me too. Ne I love you. Nituma hearts. Yeah, wafunga. Iwo uniko wambo chitwe. Me too. My baby has boy man. It's another day of changing ish. Amana chirimo. 6. Period. I missed my period. 6 condoms. Are you okay? My sister? Msara mchungoti budisa pa makamera ino ndisikuchiparia. Don't worry. To blare facing. Pamwe musombo buda. Pamwe muno vapor. Oh, don't worry. Amana chirimo. And galare. Go through even Facebook, WhatsApp, Instagram, man. Azgufara, murgufara ga. Still. Ndiri ngwedi. Shamari ngwedi rakafunga ndiri. Baby zvapera zvichinja kama. Mahasi wasisha mahasi mizi. Baby. And wait, akuti fara ruti baby. Iwe, alright. Chiona banje, takutaura manje. Ava vanhu vangano kanzi. Iyi inovhanzi mbudzi yasungira musungu yadamba igava. Rajab. Tradzeo. Let me see. Tradzeo. Baby, Aba. ndisitombutaura newe. Yo. Baby, you really know kuti ndonyatsokuda. Ratodzama. Guys. Yo, guys, what we are seeing here is Zelulu. Zvatiri kuona panapa mababy akawandisa. Okay, now we need you to explain my babes atiri kuona pa. My brother. Sekuru anonzi baby. Okay, sekuru anonzi baby pachi. As far as I know, kana vari sekuru amai ndi amai vako. Dunyepe, hazvadzi amai. Aiwa, guys. Atidi kunyatambisa nguva yenyu makati praise urudebesa ma episodes nkoma wangu. My brother, this one she's inatodiwe kune musekuru ari ugogodo vani vachiti baby sekuru manje inokwanza sekuru zvina mababy akawanda sha my brother isusu achatoita ziri size yako akodana sekuru exactly sekuru hanzvadzi yamama vangu like you really know sekuru ndimaisha. What do you mean? ngobva ningofera ngondedza netimapitine ndinatangoti hapana batukuitwa vana veku-ECDB. My brother, ina handi kuti musango wenyu muri kuchitwa nemusikana wayo. Muri kuti chinazo. What are you going to do there? Aizo story bo kamera mena ripo Evidence ripo. Evidence vacho vari kudana naye vambva vatongomuona. Exactly. So what are you going to do there? What are you going to do there? Hazvinetse. Hazvitombonetsi. Muri kupfuurira mberi naye. Muri kuita sei? Toita sei naye? Taura chokwadi. Uri kutotita vana veku-ECDB. Kotikafondera sekuru wake. Unokwanisa kuti baby. Right, exactly. Tafondera sekuru wako. Kama foni yaite beru. Tafondera sekuru wako. Anditika. Ndozo uri kuda.
chisanangura tizi tofora sekuruka achakufonera 078 no good idea tofonera ndinokuda zvanonyatsoza alright wait asavanya tamzangu tofonere tofona tofona here kana pasina kufona game over kana pasina kufona game over kana pasina kufona game over aswera se granny taswera agree nangongosika 2 minutes guys ande topedza nyeri panzi andopedza nyeri matakure power bank guys it's another day, another episode is happening here Andy. So mana we out here tabuda panzi wozi mchembere apindira maize mchembere apindira so hande kuno kutoni hande kuno amana zvatisharowa na mchembere amana anyways amana it's another day of breaking relationship for 60 seconds and we don't even know what's happening, what's popping rakwatakura. Okay, so guys taura kupindira nyaya tipedza nyaya sanya yotamisa nguva andika amana mazona mchembere asvika yadzoka padeni andika. So what we want to ask here is couple you vari kuenda kupi, vari kubva kupa chienda kupi, kana zviri kupera zvirasi zvitongopera maize. Anyways musatamisira nenguva, musatese ngeti atingetimire panapa andika amanaka, we don't want to waste much of the time andika. Tatokukumbirawo ketimire panapa katoita chifambe ketimire panapa tatokukumbira kuti tipendere show iyi mune zvakanaka. Iwewe yakuno timire kuno kutoni another day, another dollar, another day of couple session force for 6 seconds. My sister tinango yakawanda, tinango yakutambisa sireki takachikwa nenguva chititsaura ngangofonera sekuru vacho ambovhunzawo kuti vanoti ichi atofonera kuleza atofotowafonera guys it's about to go down. You know it's about to go down. When it's about to go down and it's really about to go down, you feel me? Yes, my sister asonya utamsango apa napa. If you are cheating on him, just tell him. Babe wangu ndinomuda ndakuzema kutongoti vhiringidzira zvinhu. But if you are cheating on him, just tell him. Andisi kumuchiita babe, nene ndakambouchiita ever since. Sasa muri kuita sei? Ndikuda munhu wangu. That's what they say. We don't cheat. Anyways, he's trying to call. Let's hope the phone you pick up. Urombo juicer. Urombo zvinezire une kujuicer time. Urombo zvinezire. Sha, chimbomiro tamsira ngo edu. My brother, munhu ari kuchita. What are you going to do there? Ndoshare neso. Uchi kusha. Yo, now are you going to cheat? Akana kutodaiswa kutonyepa. Akana deso kutonyepa. Akutonyepa. My brother. Munhu hao kana akutotaura zvakutotamisa nguva. My brother, muruti naye. Ngosiyana nazvo mausiyana naye. My sister masiwa wangu ndinomuda manje nazitombobvuma kurambwa handisi kuitira izvo. Taura chokwadi zvamwari chaizvo ndinotomuda. Chichaura chokwadi kuti munhu atonambwa ndiani? Vanhu vekuti tinenge tingotaura nawo ari kutamisa nguva. Anyways guys, unotaura chokwadi relationship yangu haisi kuzotopera. chitaura chokwadi kuti anzi bebi ndiani? Saka sekura tikafonera tozo kuti nemukomana unofila sei. Kuti mfeso wako siyana nechimoko changu zvaari kuita. Chingotaura chokwadi avoid drama. Unaonwa uchitibhira. Nanga chikuchiita kwacho babe but iwe ndo guys, so you are wasting our time this way. Handisi kumbo waste time. Nanga chiti one zvinoitika ndezvekuti babe wangu ndomudzwa kuti chinditiro zvakati ari kuramba ndo pane nyaya. Shama ukona munhu wese Saka you're saying kuti you were cheating because weda zvinhu. Babe ndinotombomuudza zvine zvimari yetransport hatuzondaiwana kupi ndatoya kuno kasuzona but ndinongomuda under indrive. Boys, she's not serious at all. Ari kuchitwa mabhaza mati what are you going to do there? ndokuda zvina basa
Urita sei uyu akwe zvekuti ari unyepota nokuda asina baba. Urita sei naye? Ndinomuda baby wangu. Urita sei naye? Uyu chikutongomusiya zvedu. Zvakatongopera zvakadaro. Saka zvakapera. Pasina. Ngari chikati. Kuda zvanozi anozviziva. Ah, bro. It's okay. Apasina ka. Zvapera ka. Guys, anyways, man, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. My dear man, please make sure you like, comment, share, and subscribe. Zimbabwe. Ameno. Kugazanyika, kutamsana nguwa, kutamsana nguwa, maize. Pasina. Shama, andi shamwari dzake, doda aende newe. Urasana newe. Uroramba uri panapo. Uroramba uri kunoko. Shamari, tonana shamari. Start to buy. Baya padini. Unoda shamwari dzako. Welcome to our life, bro. Unoda sekuru ako. Anyways, guys, amana. Guys, are we going to streets? Thank you for watching the video to the end. Yeah. But I was on Chinda. Handrungoti mababy msadara. Sene zvamuri kuita. Guys, tokarashudza vanhu kuti usape vasikana mari. Asi vana baba vako kana mai vako kanani. Anyways, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. It's another day, another dude. Let's praise the dude. We out here in the streets. Let's get it.